Ndiwo wakabaya mkomo wako iwe. Hanzi wakauraya mkomo wako iwe mzukuru. Nasi unawabaya chikwere chake iwe. Hanzi unazvakarabaya mwanasikana wako iwe. Unandipikisa iwe. Hanzi urikupikisa ere nasi iwe. Handakuuraya ndikauraya mkomo wangu baba wangu aripa. Mukutondipomera handina zvandinoziva ina handina chandakabata ina. Ngawadzosera sekuru. Kurwadzisa kwaakandiitawo iye ngaaitewo zvaakaita vamwe vake sekuru. Dzosera yasekuru ndakarwadziwa kufa kwakaita Ai muifuwa here. Musacheme munomugara. Iwe. Ukakaune vale vakaniwe. Handine vana 6 sekuru. Unazizia kuti ari kuparadza vamwe vakeyo. Hanzi urikuzviziva kuti ndari kuparadza vamwe vake. Tombozviziva kana sekuru. Ndiye ari kuparadza vamwe mumusha. Hanzi ari kuparadza vamwe mumusha. Unanditswa. Wadziwa sekuru. Ine ndakuparadza kai. Hanzi kuti zvinoda kuraya zvake. Ine kuraya zvinoda pano muchandamura pana kude pano. Hanzi zvinoura ndibude pano kana tikapira pano unomuti muchadabura. Handidi ropa pamusha pangu pano. Hanzi handidi ropa pamusha pangu pano. Handinawo chandinoziva. Ini hangawandisiyewo. Wakauraya iwe. Kusangoendawo manhamo dzawo dzaitika dzavakoma ndaibatikanawo futi nebasa ndo zvavari kundipomera kuti pamwe ndine chekuita nekuuraya. Usandiisira naro iwe. Une naro nandiwe. Ndakarwadziwa sekuru. Ndakarwadziwa nekuru mongo. Yandibaya sekuru mandibaya. What up? Ndakarwadziwa inini sekuru. Adokabaya. Inanditabiwa nini? Hanzi nini? Unandizwa tukwe. Taura na sekuru mzukuru. Inandidiro papa nini? Taura na sekuru mzukuru. Andidiro papa nini? Mandibaya. Ndabaya. Taura na sekuru mzukuru. Wakaita sekuru. Taura na sekuru. Unakuraya ile. Hanzi unakuraya ile. Unakuraya ile kwe. Hanzi unakuraya ile. Unakuraya. Hanzi unakuraya mkomo wako tena. Unabia kata mkomo wako. Mandibaya kani. Ndakauraya hangu ndinakamudya ndabatwa. Ndachandibaya kani. Ndakumsunungura mzukuru. Ndakumsunungura ndaona kuchema kwenye. Ndaona kuchema kwenye. Unanditswa. Mandiswe. Kudaye chipato mzukuru wako. Kudaye chipato. Ndiye msiya ibudayo. Ndiye mkuru. Ndakumsunungura ipana. Andomsunungura. Amafa. Yabuka yako. Yabuka yako. Mayakani. In 2020 muna September murume wangu akangoti ari kubasa ndakazongoshedzwa chinzi adona akabva abuda ropa mumino nemukana ndobva atoshaya tagara gore rineri papa masvondo apfuura mwana wangu akanga ari kubuda kunze kwegedhi achitaura neshamwari yake akudzoka mumba ndopaakadona
Fabuda ropa mino nemukanwa. Patakamhanya kuti tiende naye kuchipatara. Akatoshaira kurudi. Saka chakazoita kuti muuye kuno inyaya yekurwadziwa nditi? Inyaya yekurwadziwa. Nekuti mhuri mandakaroorwa vakaberekwa vari 6, vasikana 4, vakomana 2. Vese vangofa zvisina tsarukano. Saka pakanga pane kufungira kwakungoripo mazuva ese kuti tizosvika pakufamba kudai. Nekuti pakaitika nhamo mumusha, vamudiki vabatwa ivavo havawaniki. Vanobva vabva vozoya nhamo yapera. Pese vanhu vese vafa ivava havana kumbobvira vawanika. Saka taingoita zvekufungira kuti pamwe kwakanga wabuda kwakambogara kusaudhuku pamwe pane zvavakaita zvibva zvazongobatwawo panapa. Ini ndiri kutenda zvikuru nasekuru vandibatsira. Ndandisingazivi kuti Aipedza vamwe ndivapi. Takambofamba tikaenda kunyanga vaibata inini vachiti mai muri kupedza vana, muri kudya vana. Tikachema ndikabuda tikaenda kumba tichingochema, tikatobatwa neBP yekuti ndozoita muro inini. Ndopedza zvevana inini, ndakarwadziwa. Saka ndiri kutenda nokuti pano ndaudzwa chokwadi, ndazvionera nemeso angu pasiri kutaurirwa. Vandigonera chaizvo. Mwana uyu ainetsa kana vamwe vacho vafa. Kumudaidza kudai haumubati kuti Aripi, mutsvagei aone vamwe ava. Acheme vabi yake angasingaoneke. Asi patakazomuwanikidza apa nokuuya naye pano, tafamba zvekutauya pano tikataurirwa zvechokwadi nemo. Nhasi abvuma akati hongu ndini ndakaita izvi. Kwaizviitirei mwana we? Ko mushonga wacho wanga uri wimota hauna chauinacho. Ko uri kuzviitirei? Kana ndichifunga kudai kuti aizviitirei mwana we? Zvinondirwadza. Zvinotarirai manje ndatsva kudumbu nekumusana. Handichatombogona izvozvo, musana wangu watodambuka. Zvototi ndakutonoenda kuchipatara. Ndarwadziwa chokwadi.